zvayo. Iwewe manje ndoda kunyatsa kugara unoona patagara apa kapa pane zvinhu zvandaongorora. Mwana wako mukanwa Anotsama. aiwa kana akatsamwa kuchonjora munhu anofanira kuziva kuti ari kutaura nababa. Wazoona pa ndazongosekerera kana ndakati semwana achangosvika kuti ungamugumukire azviite but maharare yacho manjeka. Aiwa kuharare achaita zviri right kuharare but zviri kuenderana nezvauya ari nematauriro ake. But kutaura kwacho manje inini sababa kanofanira kuziva kuti ndibaba waari kutaura naye. Ana but ndakutya anogona kutorwa naforomani futi. Ipapo ka imwe nyaya iyo vana vadiki. Iwe manje zvaamai vacho handiti kuti uzoona kuti anogona kutorwa naforomani. Chiita kuti mapfekero ekuno kumusha unoita sei? Mapfekero ake atorira. Mama. Aiwa. Zvaita. Ya ndapedza. Wadzoka. Munofanira ku Rosi unorerwa huku kulanga. Chichocho. Huku ka road runner. Oh, okay. Saka tinchita sei toita deep fry kana. Zvonoda yo. Okay. Ichiri right phone. Yeah. Katoda uchinji. Mama ichiri nana. Thank God inotombo nayo. Saka anga kuda chiwa. Hanga huku amen. Maybe muntsanga mandiratidza ndotanga ndatarisa. Sikamara. Rozi mwanangu. Ifoni ukagara nayo kuno kumusha kai unotorerwa Nani chinja foni iyi kunoda tumbufoni tumbudzi tumwe tuduku. Ndichishandisa kafoni kadiki koma ma friends angu akandona anoti chiya ndichishandisa kafoni. Uyu akasiyana nevana vekunogwa makuda kuenzanisa. Aiwa kandoitira kuti foni iyi anogona kuitorerwa iyi. Mwana mudiki. Zvikomana zvemuno zviziva. Mwana mudiki makutaura zvimwe makuda kutokonzeresa chiko. Alright. Nandangoti ka iyi foni iyi yakanyanya. Ndakutsamwisa mwana tikutaura zvefoni tautaura zvemuriwo. Alright ngatiite tiende kuzumbuko ndikurakidzei muriwo kuti muone kuti mugadzirire mwana. Kana iri right. Nai. Ufungo ndichishandisa tuntu diki chete. They are not of my class. Sadza racho unonoka kuita. Aiwa tichadya zvedu nguva iri kuuya. Kune mwanangu torakatuma kapa tisire muri wati. Come in. Pinde murewa. Pinda Nyaya kumana. Komani murewa. Aiwa tiripo mavandiwo machinda. Tiripo murewa makani Makasimbere. Makani zvimba. Tiripo mavandiwo zvekoma. Makani zvenyama. Chimbere makadiwo mukomana murazi. Unosimbere kwamunobva. Mira mushoko. Naita wanda tora kachituru tipe vaenzi. Skurena nechiko. Kunze kwacho kwatonhora. Aiwa ko mvura kairi kunaya dai. Inouya nekarwando. Murewa toona tafamba kwakadai uku kauko. Hatina kumira zvakanaka murewa. Neko chanetsa chii? Ndaone chikomana ichi pane Nyaya. Yeah. Chiri kutsvagawo basa. Zvino anotsanangurira nyaya yake. Vabereki haana. Pekugara chaipo haatorina. Zvino ndakambonzwa mutauro nyaya kuti kuda mumwe mukomana wekuti ndifudze naye mombe ka. Saka ndanga ndauya nemukomana iyeyu. Saka anogara kumatizvi haana kwaanogara vakuda basa. Zvino pano basa ratinaro nderekufudza mombe nembudzi. Iyo kana mai murewa irikutaurwa nevana. Mukomana uyu ananyanyaita wechidiki uyu? Vechidiki ava ndo vanenge vanokurumidza kumhanya vanoti chamunodawo kana kutemerwa huni anongotema-temawo zvokurumidza kuita. Saka tanga taona kuti aiwa zvataurwa nemabiya kauyu zvakanaka kuti tingomuwanisa pokuti asenze tichitarisawo kwemazuva akati kuti. Chimboti timbomuongororai kwemazuva mashoma. Kana akashandawo mwedzi uno. Tozoti tichionawo kana achishanda zvine simba tinongomupawo mari inoenderana nemashandiro aanenge achiita.
aiwa ndizvo zvandiri kunzwa kanyaya wainayo tamutambira kuti ave ari pano. Maita basa muriwo. Maita basa. Aiwa pakanaka mwana. Saka iwe unonibvunzani zita rako mukoma? Baba ndinonzi Olex. Alright. Animanzwa zita remwana kairo ndimi munozogara nevana panapa pa. Ko zvino manje mukakanda badza ipapa ndo parinogara kwarikatema munhu kutema munhu kuita sei? Aiwa mamukande badza mukandirwa maita kafuti chigwarina basa badza saka mama bikeri nini ndandichabika nekupi ini ndichangosvika handinda kusiye kumunda manje andinobika ndandabika nenguva indabva kumunda manje ndinoshanda nemagetsi ndasara kumundoko aiwa kana uchiona ndachinono kwadi kuuya iwe ukabika ndasara ndikubikisa inini dai wabika handikona kuti inini handikukonzona Urupenda kuchikoro takino tobvisa inda. Hedi. Chaka but fair ndotongozona kuti iwewe baby totongogara inini tete iwewe mama nevana vedu vakawanda kurususu Hey, iwe naiwe unayo Rose abakaliani iwe rakugara chasa mwana wangu kuenda kuchikoro mazuva yasanaika mukumira pana pa mwana usikoneta kuenda kuchikoro kuseni kunoko ndizaneta mazaizi yo inda mukoma nayo uchida unyanza kuramba uchijairira iwe kune nyaya zvawe zvirikutadza kuti mhoresa izvo kana basa nawo ona kana kuwamutsa chaiko kudaira kwacho nyaya yeRozi iyoyi manje ndindakavati vasabereka vana vanogeza kanenge pasvondo hwane wikiro riri chete ndavaremera akatoita zvakanaka Rozi kuya akatoita kuti wanyatsondiona chaizvo ndavaremera anenge evana maita kunda aiwa wakutoita kunga mheno but kuchikoro maticha chakanondimitisira mwana wangu ikoko but nababa Rozi vanorohwa oi yes Marisa wamuka seiko wamuka zvavari sei mama vari go mai Rozi nandatumwa shuga na mama
shuga handina ndasara neishoma shoma. Naiye kamusikana wangu aripo poriji kuseni papa achibva kuchikoro ari kuda katii ndori kuona katipoti nakutogara kakatipoti kumoto aitombokwane Melisa ende izvezvi zvandidi kunyepera kuti ndichakwanisa kana kuti kupa vanhu zvinhu naiye mwana wangu uyu zvakatooma ndinganyepi koyerozi wacho nambori kupi ari kuchikoro asati adzoka asati uzaenda kuchikoro asati adzoka saka zvakatooma noudza mama kuti hanzi sori zvenyu zvakatooma mazano machinja Merozi neiko Melisa ndeimbuzve hangu muchiitika yamuchiitika usati mazano machinja Merozi dai mazano zvinhu zvenyu zvese zvachinja Merozi uri kuona zvigubhu zvese izvo vakomana kaya vari kungochera mvura utsikuona zvikomana zviri kungomhanya zvibhasikoro zviri kungochera mvura ichingoita sei ichingoya nemiwo munofanirwa wokutsvaga uniwo futi muchingoita sei muchingowinza ina handiziri ndachinja asi zvepano ndo zvachinja nekuda kwani nechabasa ndakwenda oraiti Melisa kwa mundiwo kutamba naRozi muchidzidziswa kazvekuharare handiti